Ini ndiri mudzimai ane 35 years. Ndinewo dambudziko randinaro rekufambiwa nechinhu mumusoro. Zvakatanga 2019. Ndakatanga ndichinzwa senge mabayo, asi asiri mabayo. Ndairwadziwa maside edumbu. Saka ndakafunga kuti mabayo ndokubva ndatora salt ndokukwiza. Ndakabva ndatanga kunzwa kufambiwa zvichikwira nemusana zvichienda mumusoro. Ndakatanga kurumwa-rumwa mumusoro. Ipapo ndiri kutozvinzwa kufambwa-fambwa mumusoro zvekuti ndinenge ndichitonzwa kuti chiri apa. Ndazama kumbofamba asi handisati ndawana rubatsiro. Ndichikura ndaingodzwa kuti ndine zvinoda kubviswa pandiri. Asi semunhu akanga asina zvandainzwa panguva yacho iyoyo, ndaingoti kunyepa. Ndatambura vedu wee, ndinotenda kune vachabatsira. Tichateerawo mumakomenzi enyu kuti ndingabatsirikawo sei nai hama dzangu.